Hallelujah. Hallelujah, church. Church. Hallelujah. Glory be to the name of the Lord Jesus Christ. Toda kutenda Mwari panguva yemanheru ano nokuda kwevukana uno nekuda kwenguva ino yavatitendera kuti tisongane tichikudza zita ravo tichivonga zita ravo iri revival yana baba. Hallelujah. Ndichakumbira tisvike patinogara pasi muzita ramambo Jesu Kristu veNazareta. Manheru ano manheru akandinakira nechikonzero chekuti ndaitirwa nyasha kumira pamberi pesangano kudzana raMwari, chinova chinhu chakakoshesesa chandinoremekedza. Saka manheru akandinakira chose. Nditenderewo ndikuchinganidzai mose panguva yemanheru ano ndikufarirei muzita ramambo Jesu Kristu veNazareta. Amen. Nditenderewo ndiremekedze varanda vaMwari panzvimbo ino, Pastor Mazivanhanga Jiriji. Sokutaura kwavaita, we come a very long way. He was my, to begin with, avati takakura tese vakutisifai tatiri vadiki tichidzidza kubva kwavari. He was my youth leader. Ndikatodzamara ndangozvienzanisa navo ndatorasika. Hallelujah. And there's a lot of things he has taught me that I've learned from him, from the background, even up to now. Vanochiziva kuti ndikangoita tumwe tuma 1 or 2 vanoona ndauya kumanai kwavo ndine manotsi angu ndichitora kuti todii because there's a lot that I still learn from them. Varanda vaMwari toda kukuremekedzai, toda kukuchinganidzai. Thank you so much for the opportunity to come and minister the word of God in the house. I truly know that you have the capacity, you have the ability to be the one teaching the men and the church. But you said, I'll sit down and listen to somebody else speaking. What great humility. Ndipatsirewo church, tifarire varanda vaMwari. Amen. Havasiri mufundisi vangu chete, havasi mukoma chete, zvinoenderana nenzvimbo tinova addressa zvichienderana nenzvimbo. Manheru anotongova ati mufundisi, but pane times vanenge vari sekuru, poza times vanenge vari mukoma. Hallelujah. Poita times vanenge vari advisor, but manheru ano ndi mufundisi. Servants of God, I truly appreciate you. I truly love you. Tenderewo zvakare ndiremekedze utungamiri hwamunoshanda nawo pasangano rino. Kaona basa richifamba zvakadai, chinhu chandakadzidza zvinoreva kuti zvina varume navakadzi vari behind, vanenge vachiita work from behind the scenes. Dare rinoshanda nababa namama, tinoda kukuremekedzai. Rambai muchipfuura pamberi, Mwari ngaramba achikugonesai basa iri raakakutumai muzita raJesu. Amen. Handidi kukanganwa kuremekedza varidzi vemutambo revival ndeyana baba. Nditenderewo ndiremekedze utungamiriri hwose hwaana baba nekurongawo chinhu chakanaka kudai. Vana baba, Mwari wekudenga kuitire zvakanaka. Ukazoona baba vaakuronga zvechechi vachibuda kuya kuchechi kubva kumba kwavo vachiita zvechechi, munofanira kukudza Mwari. Nokuti munhu anonzi baba haanamate zvekumhanya, asi ukaona akanamata vanonamata zvechokwadi. Vana baba, ndimi misoro yemba, ndimi vatungamiri. Tinokuremekedzai, tinokudai. Chimbozviroverai maoko, kereke mutibatire, tivagamuchire, tivaverai maoko muzita ramambo Jesu. Amen. Nditenderewo zvakare ndingoremekedza iye muridzi wekereke mweya mutsvene. Bhaibheri shoko raMwari rinoti chiJesu vakusumuka kuenda kudenga vanoti ini ndakuenda, asi handisi kuzokusiyai senherera. Ndichakusiyirai mumwe achava mubatsiri wenyu, achava mugonesi wenyu pane zvese zvamunoita. Ndokubva ivo vaenda, Bhaibheri rinoti vadzidzi vakatotarisa vakamona achienda. Asi chandinofarira ndechekuti haana kuenda achitisiya tega senherera. Zvanzi 2 kana 3 vakatongoungana muzita rangu
neni ndichange ndiripo pakati pavo. Vadikani, aripo mumwe ari pakati pedu apa. Dzimwe nguva haoneke, dzimwe nguva anooneka, asi ndoda kuti timu acknowledge, timufarire nekuti ndiye muridzi wechechi. Ndibatsire tifarire Mweya Mutsvene one more time. Amen. Imbomutaurira wakagara pauri ipapo umuti I love you Holy Spirit. Praise the Lord. I am not going to waste time. Tinotipinde mushoko raMwari. I'm so excited. Today is day 1 of our revival. Zvoreva kuti tine mamwe mazuva kumberi. Sine chikonzero chekuti usiku ngaitipinde mushoko raMwari, tigogoverana shoko raMwari. Asi chandinoda kuti ndikuvimbise ndechekuti unoitirwa zvakanaka chete manheru ano. Kana uchizvitenda izvozvo ndipo amen inobhuwa Satani namadhimoni ake. Praise God. Ndoda kuti tiverenge bhuku raGenesis chapter 32. Genesis chapter 32. Kana uine Bible, ngovhurawo Bible rako tene pana Genesis chapter 32. Handina kufamba ndega, ndoda kuremekedzawo vandafamba nawo. Pastor muchena, vati baba hamende mega, ndinoenda nemi. Tina brother Stole, Robert, kwese nezvese zvandinoita handisiye brother ivava vanoda Mwari. Saka ndoda kuti mundibatsire tifarire mufundisi nabrother Stole muzita raMambo Jesu Kristu weNazareta. Ngativape chipo chemaoko muzita raJesu. Amen. Thank you so much, gentlemen, for accompanying me. Ndicharemekedza wadzimai vangu in absentia. She's not around. She's not in the country. She's outside. Asi dai vanga varipo mungadai mavaona. Mukazovaona munovaudza kuti baba vanga vachikufarirai zvanzi ndinokudai. Muzita raMambo Jesu. Genesis chapter 32 and verse 22 tosvika nayo pavhesi ya28. Ndichawerenga nechirungu. Genesis chapter number 32 but 22. And he rose up that night and took his 2 wives and his 2 women servants and his 11 sons and passed over the ford Jabbok. And he took them and sent them over the brook and sent over that he had. And Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until he breaks of the day. And when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint, as he wrestled with him. And he said, Let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let you go, except you bless me. And he said unto him, What is your name? And he said, Jacob. And he said, Thy name shall be called no more Jacob, but Israel. For as a prince hast thou power with God and with men, and has prevailed. But 29. Hallelujah. Thank you so much. It is well. Ngativarovere maoko mufundisi vachinongera zvavanzvimbo yavo muzita raJesu. Amen. Baba, ndinoda kukutendai panguva yemanheru ano. Ina handisirini ndinotaura, asi ndimi munotaura. Musanditendere panguva yemanheru ano kutaura zvemusoro wangu Mweya Mutsvene. Musatendere rurimi rwangu kutsvedza nepamusingade. Asi kwenenzverai nepese pamuri kukunda mutaure navanhu venyu. Ndavakumikidza kwamuri tenzi wangu Mweya Mutsvene. Havasiri vanhu vomunhu asi vanhu venyu. Haisisiri chechi yomunhu asi chechi yenyu. Zvino heyo kereke yenyu daikumikidza kwamuri panguva yemauro ano. Mumwe noumwe abuda mumba make kuuya panzvimbo ino mauro ano. Kwete kuzotamba asi kuzosongana nemi. Zvinoda kukumbirai Mweya Mutsvene, songanai noumwe noumwe. Shoko renyu rinoti munhu haangararame nechingwa chete asi neshoko. Zvinoda kutaura shoko reupenyu kuno umwe noumwe. Vavachagamuchira izwi ngavagamuchire upenyu. Ndanamatira nyasha dzokunzwa nokunzwisisa, uye ndanamatirawo nyasha dzokutsanangura.
muzita ramambo Jesu Kristu weNazareta. Kereke yose yote amen. Musoro wangu inyaya panguva yemanheru ano ndichauti Mwari Vanorangarira. Munoda kuparidza neni here moti Mwari Vanorangarira. Dai changa chiri chirungu taiti the God who remembers. Hallelujah. Vari Mwari. Bhaibheri shoko raMwari rinovatsanangura ivo Mwari ivava richiti hapana chavasingazive, hapana chakavanzika kwavari. Pasi pemvura vanoziva twese turipo, pano panyika vanoziva twese turipo, nedenga racho rese hakuna chavakavanziva. He knows. Nyamba tomuti the God who remembers. Zvinogoneka here kuti Mwari anoziva twese togozomudescribe tichiti the God who remembers. Now, one chinhu chandakadzidzawo pamusoro paMwari ndichiramba ndichikomudzidza ndechekuti hapana patichavadzidza Mwari kusvikira tati tapedza module, kusvikira tati taane degree rokudzidza Mwari ndakuvaziva. Tinoramba tichingovaziva even the more, tinoramba tichingokura mavari. Knowledge yaMwari iri progressive. Unoramba gore richipera unoti ko zvinhu zvandaifunga kuti ndoziva ndakutoziva zvimwe zviri nani kupfuura izvozvo, zvisingaite zvawaiziva kare nhema, but nyaya iripo ndeyekuti wakungoziva zviri nani. So Mwari ndakavadzidza aikona kuvatora wovaisa muhomwe wovadai vaMwari havadai kana kuti Mwari vanodai, inguvasiya vari Mwari, iwe woshanda semunhu waMwari, nokuti Mwari hatife takamupedza. Time yatinofunga kuti tapedza naye anokubudirai neimwe kona yamunoshaya kuti ko Mwari makubuda futi nepapa, nekuti ndiMwari. Tikangodzamara tagona kuvatora tikavaisa mubox, hachisiri Mwari atova Mazivanhanga. As long vachiri Mwari vakasika denga nenyika hatingovapedza. So ari Mwari anoziva zvese, anotori Mwari futi anorangarira. Amen. Anokanganwa, haakanganwa. But ukaita zvekutamba unogona kutokanganikwa nedenga. Nditirewo amen. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kwakanaya mvura muna Genesis, ndokubva yakavha nyika yose. Mwari ndokuvharira Noa mungarava. Zvinonzi yakanaya mazuva anokwana 150 ichimbonaya mvura iyoyo, kudzamara yazopera kunaya. Zvinonzi Mwari ndokubva varangarira Noah, and God remembered that Noah was in the ark. Vakavakanganwa here, chii chakaitika kuti Mwari vakatozoita zvekurangarira kuti ndine vanhu vari mungarava. Inongori imwe attribute yaMwari yekuti anogona kungonzi he remembered. Unoda kuti cheuke neighbor yako kuti God remembers. Umuti zvakare Mwari vanorangarira. Amen. Now, regai tidzokere kutheme scripture ndaverenga kunobva iko theme yedu yegore rino pasangano rino. If I'm not mistaken, it's prayer center ndizvomufundisa ndiri pano panonzwa prayer center. Theme yedu yepaprayer center inoti kusvika madini mandiropafadza. Kusvika madini mandiropafadza. Nditendere ndifarire vamuchakati, handisi kuzoti vasvika sei kunoku but nditendere ndifarire vanonzi vamuchakati, tinopinda tose vauya namufundisi. Mwari vakuitire zvakanaka vamuchakati. Amen. Now, ukanzwa pachinzi kusvika mandiropafadza, zviri kuratidza kuti pane kamutsimba karipo, zviri kuratidza kuti pane kanharo karipo.
nyaya yekukumbira kana kunegotiate kusvikira mandi ropa fatsa toni yacho yelanguage yekutaura kana matauriro ari kuita mutauro ari kuratidza kuti ane nharo dzaari kuita. Paari kuita nharo ane chaari kuda kuna Mwari wake, but haasi kuita chekupfarira. Ari kuti chinhu ichi handimiri kusvikira mandiropafadza. Ari Jakobho muranda waMwari, kureva kuti ane chinhu chaakanzwisisa iye Jakobho, kuti kune zvimwe zvinhu zvinotongoda nharo, kune zvimwe zvinhu zvisingade kudzikama vana baba nana mai, kune zvimwe zvisingade kuita kunge ugere padhuze nambuya vako kana ungatezvara vako. Shamwari, unoramba upenyu hwakadaro, zvinotoda nharo kuti Mwari nyaya iyi haimiri kusvikira manzwa miteuro yavo. Now Jakobho pano haana chimwe chaari kuchemera kuna Mwari, ari kuda chinhu chinonzi blessing. Ngatimboti blessing. Ini ndiri mudzidzisi weshoko handiti? Saka ipapo pamuri kuona apa ndakatoperera, ukafunga kuti ichazodziya kwekupedzesera unoenda wakatonhora. Yakatoperera ipapa apa, mukaipfudza ipapa apa munoipisa ichi. Haleluya. Ndakatoperera. Blessing iri kudiwa naJakobho iyi hachizi chinhu chaunonzi ndakamata blessing. It's a spiritual thing, it's not a tangible thing. Indikana ndichitsanangura ropafadzo ndinoti it is the power of God upon the believer that enables them. Isimba raMwari pamutendi rinogonesa. Kesi yova opposite, yova simba raSatani rinotadzisa. So Jakobho wakanzwisisa kuti palife yangu handigone kurarama upenyu ndisina chinhu chinonzi blessing. Ukaidzokera kumashure mbichana pavhesi ya27 yaGenesis, Esau achitaurira vana vake, rather Isaka achitaurira vana vake, anoti ndaakuda kukuropafadza, achitaura nevekutanga dangwe. I want to give you the blessing of a festival. Go and get venison, prepare something that I love. When I eat, I want to bless you. Bible rinoti amai vaJakobho vachinzwa mashoko iwayo ndokuenda kuna Jakobho, nokuti mai vaida Jakobho zvakanyanya baba vachida Esau. Mai ndokuti Jakobho mwanangu, ndanzwa baba vako vachitaura namukoma, chiita zvandakuudza, ropafadzo yedangwe ndoda kuti iuye pauri. Ndoko pavaita ukopokopo hwavakaita, hapasi ndipo pane nyaya yangu. Jakobho ndoku baropafadzo yamukoma. Ndiye same Jakobho watiri kuverenga 3 chapters later, chii chakanzwisiswa naJakobho pamusoro peropafadzo naimufundisi, zvekuti anotoita yekuba, anotoita yeukopokopo kuita make sure kuti ndinani. He converted the blessing from his own brother. Akati kana ukama uchipera na upere as long ini ndava neropafadzo pamusoro pako. Bible shoko raMwari rinoti baba ndokumuropafadza, achipedza kuropafadzwa ndokuenda zvake. Mukoma achisara zvekutonzwa kuda kuuraya munin'ina wake kuti andibira ropafadzo. So muri kunoti nyaya yeropafadzo inotori nemakuva, ine makuva pasi. Isu ndisu ndo patinoidzikamira kuine vaida kutourayana nekuda kweropafadzo, which means blessing chinhu chakakosha pamusoro peupenyu hwemwana wemunhu, nekuti inobva kuna Mwari. Alright, ndokutiza ndokuenda kwaLabhani, achinoshanda kwaLabhani akaenda iko kune bhodhoro remafuta nechimwe. Bada achidzoka ikoko zvinonzi wakadzoka nezvipfuwo, wakadzoka nezvino
zvinobatika, mombe, makwai, varanda, zvisingaverengeke, nechikonzero cheropafadzo yakabva kuna baba vake, inonzi ropafadzo yedangwe. Haleluya. Iyoyo bedzi yakaita kuti zvinhu zvake zvifaya ari munyika iri kure. Zvoreva kuti iwe uri munyika iri kure sezvakaita South Africa izvi, chamwari pane chinhu chinoita kuti upenyu hwako hufambe. Kune mhepo inoti ikakuputira, life yako inotanga kunakidza. Kune simba rinoti rikakubata mwana wa Mwari, paunodzokera wokumusha unodzokera wakaremerwa, nekuti ropafadzo inokoka zvinobatika. Ropafadzo inokoka pfuma. Bible rinoti the blessing of the Lord bringeth no sorrow with it, it maketh rich. So that rich haisiri your blessing, but rich iresult yeropafadzo kumwana wa Mwari. Haleluya. Ndiri kunyatsonzwika zvakanaka. Ika kumhara imama ropafadzo yandiri kutaura iyoyo, munoona zvibereko zvichitanga kuputika mulife without strife, without toiling. Unoona zvinhu zvako zvichifamba neropafadzo. Tichiri kutaura yababa vako kumusha kwawakabva. Haleluya. Vamwe ndopa wakauya munyika iri kure kure, asi ukama hwako na baba vako vakakubereka uri sawa. Kama wako ni mbereki wako wepanyama uri sawa. And you wonder why sei ndakaenda kunyika iri kure zvinhu zvangu hazvisiri kufamba. Nyamba madziro awakaita wakabva usina ropafadzo yamudhara wako chaiye anokuzvara. Zvigototadza kufamba nekuti baba havana kundiropafadza, nekuti amai vangu havana kundiropafadza. Zvireva kuti mutendi wese chitendero chako chikangokutendera bedzi kuva munhu anoimba nziyo dzechechi, asi ukama hwakanaka nehama, kunyanya iwabereki chaiwo, usina, hachisi chinhu chakanaka ichocho. Nometa kuti vakakutadzira zvakaita sei, kunongori neropafadzo inobva kunani iriko yemubereki. But haisiriwo yega, nekuti takuona Jacobo pachapter ya 22, 3 chapters later, akubva kwalapa wakaita kudengesera zvinobatika izvi. Zvinonzi wakaona mumwe murume asara ega, imboti ega. Ari ega ndopaakaona mumwe murume waakati uyu murume haasi munhu nje, uyu murume haasi munhu wepanyika, ingirozi. Zvinonzi ndopaakambata akati muende kwamuri kuenda kusvikira madini mandiropafadza. Wakuda ropafadzo yaMwari. Ndopataverengesa ipapa pakunzi zvino wakati handikusiyei kusvikira mandiropafadza. Handikusiyei kusvikira madini mandiropafadza. Wakuita mutsimba nedenga, wakuita mutsimba naMwari. Akati ndinodawo chinobva kwamuri, kana mukasandipa handikusiyei. Chii chandiri kuedza kuratidzwa neshoko raMwari, chii chanyanya kukosha zvekuti varume vakare vaita mutsimba kuti vawane zvinhu izvi. Chii chakoshera chinhu chinonzi ropafadzo ichi, zvekuti Jakobho unoita mutsimba. Bhaibheri rinoti wakarohwa nomutumwa, udyu hwake ukasvotoka, akati handikusiyei kusvikira mandiropafadza. Zviri nani kuva chirema chakaropafadzwa tani kurarama panyika pana madini makumbo ese ndisina ropafadzo iyi. Akaita mutsimba kuti Samara mutumwa unombonzani kweiwewe, ndonzi Jacobo, kubva nhasi uchanzi Jacobo wakunzi Israeri, zvikanzi maitai muchiendai. Hallelujah. What is happening here? Let's have a closer look. Chii chinonzi kuita mutsimba,
kuti mundiropafadze. Ndakanzwa rimwe vhangeri rekuparidzwa mufundisi rekuti hapana chamunofanira kuitira Mwari. Mwari anongoitira vanhu vake nekuti tiri munyasha dzaJesu Kristu. Makambonzwawo vhangeri iroro? Haleluya. Makambonzwawo kuti Mwari haana chaanodini chaanoitirwa ende haana chako chaanoda. Usanyeperwe. Haleluya. Usambonyeperwa. Mwari ndiye anoda manje zvako manje. Mwari ndiye anotoda commitment yako manje. Don't worry, mazuva anoti grace. Kana tiri grace, you don't need to do anything. God, when He wants to do it, He will do it. Vana baba nana mai ndauya kuzokuudzai. Mukateerera zvinhu zvakadaro zviri kutoopposa zvinotorehwa neizwi chero raMwari. Hata shoko raMwari rinozera kuti rakati kuna Mwari vanoti ivo kuna Moses, ndakuwanirai nyika inoyerera uchi nemukaka. Ndizvo zvandiitira. Mwari vanoti kuna Moses, ndatosvikako kuKenani, ndatoko. Makusara moenda but ndakasvikako. Kune maJebusites, kune maCanaanites ndavarova zvekuti ndavatorera simba. Haana kuti ndavabvisa. Anoti variko asi havachisina simba. Haana kuti musaenda nemiseve. Anoti endai nemiseve yenyu asi zivai kuti wamakunorwara haachisina simba. Promise kuti ndakupai nyika yayenyu, dzimba dzadze, motokari dzadze, zvakanaka zvazvenyu. But Mwari vanoti chiendai mukavaona musatyi, irwai navo. Torwirei izvo zvazvedu nai Mwari. Nyamba manje nyaya iri panapa ndekuti kunyangwe Jesu vakaverwa pamuchinjikwa vakapedza basa, it was finished. But hazvirevi kuti maCanaanites haapo, hazvirevi kuti maJebusites haapo, but vakarova zvavo havachisina simba. Haleluya. Zvoreva kuti vachisvika kana vaitofana kunorwa nechakarwiwa nacho naMwari kudhara. But vhangeri rako mazuva ano nderekuti kana wamuna Kristu, don't worry, there is not even a spiritual battle. Nyamba Ephesians chapter 6 ukaitora pa10 inotaura kuti hamurwe nenyama neropa. Torweiko ivo Jesu vakapedza basa pamuchinjikwa. Hamurwe nenyama neropa asi munorwa nemweya yemuchadenga. Hondo ichiripo. Mweya inoda kuti zvisafambe ichiripo. Mweya yeurombe ichiripo. Asi yakarohwa naKristu pamuchinjikwa. Inokundwa sei? Tinotoita mutsimba kusvikira madini? Mandiropafadza. Amen. Svikira mandiropafadza. Nawe akutaurwa panapa muKristu anoita mutsimba sei? Nowakaipa. Zvanzi hamurwe nenyama neropa. One way inoitwa mutsimba naye nemuKristu iprayer. Bhaibheri rinoti wakaita mutsimba the whole night. The whole night, it's a night vigil. Arimeimo machimoti handikusiyei wakamubata ndiwe manje. Wama muprayer room yako nekuti uri kuziya nyaya dzako dzauri kurwira, dzauri kuda kubata, dzauri kuda kuachiva. Unenge urimo uchingoti handikusiyei kusvikira mandiropafadza. Handibve muprayer Mwari kusvikira madini? Mandiropafadza. Handimire kutsvaka chiso chenyu kusvikira mandiropafadza. Handimire kukushandira, handimire kukusevhai kusvikira mandiropafadza. Pane language one inonzwisiswa naSatani, vana baba nanamai. Language iyoyo inonzi violence. Language iyoyo inonzi persistence. Language iyoyo inonzi kuramba wakangotsungirira, kuramba wakangobatirira. Wanamata nhasi zvoita kunge zvaramba, but mangwana unamata futi. Zvoita kunge zvakutoita wese wobva wanamata futi. Zvoita kunge zvichatodzoka wobva wanamata futi. Ndo language yakanzwisiswa iyoyo naSatani. Zvatiri kutaura nezvazvo panapa hazvisi zvavanhu vanoti vakati namate waneta unoramba wakadaro. Inotona vanhu vanenge naJakobho vanoti kana apinda mana ndimusiyei kusvikira mandiropafadza. Handimiri kunamata kusvikira zvangu zvaita. Mwari handimiri kusvikira mwana ndava naye. Handimiri kusvikira vanhu vanogomera varipo. Ndo vanhu vanokunda mukingdom ineyi. Ndiitirewo amen inobowa Satani. Handimisiya kusvikira mandiropafadza.
ndikusiye kusvikira mandiropafadza. Achero wabvunzwa ndikusiye kusvikira mandiropafadza. Ndina vanhu vaneta vari pano. Chinamato chako simba chayo. Kuna mwana anoti ukati vane faith ndinayo pastor, but simba handichisina kwandabva kwakure. I've been trying to do this thing, pastor, for a long time. Ndauya kuzoencourage chamaramba uri kuti kusvikira vadini, kusvikira mandiropafadza. Hatina kana imwe tariro, hatina kana imwe hope yekuti tinoti tikarekedza kunamata pane pamwe patichabuda napo. Hapana, patongosara ipapo pekuti tinogara tiri prayer tichikunyengetera tichitsvaga chiso chaMwari. Bhaibheri rinoti Mwari vari kutsvaga vana panyika vanonzwisisa, vanotsvaga chiso chaMwari. The Lord is looking for men and women who have understanding, who seek the face of God. Kwete kutsvaga zvimwe zvakawanda wanda. Tsvagani Mwari. Mwari number one, everything else number two. Those are the men and women who have understanding. Vanoramba kusvikira mandiropafadza, kusvikira zvangu zvaita. You are frustrated, prayer is not answered, then kusvikira zvadini zvaita. Ukaona Jesu Kristu pachawo vakudzidzisa parable after parable yekungoti vanhu ngavanamate. Don't joke with prayer. Don't joke with seeking God. Bhaibheri rinoti zvinovaudza vadzidzi vake eparable. Kati kwanga kuine rimwe guta raiva namambo ngasina kana shungu nevanhu. Zvino imwe chirikadzi yakaenda kuna mambo asina shungu nevanhu. Ikati, mambo, ndine nyaya yako, gadzirisa nyaya yako. Chinonzi he did not care. Mai vakati, mambo munotamba zuva nezuva engoroti ndauya mambo gadzirisa nyaya yangu. Vakadzokera mambo achishaya basa nazvo kudzamara. Bhaibheri rinoti mambo akazosvika pakati ava mai ava ndikasavaitira vacharamba vachindinyaudza. Zvinonzi and then he did what the woman wanted. In parable, it's not a true story. It's a parable, it's a story that is made up to drive home a certain spiritual truth. What is the spiritual truth in this parable? Inotanga ishiti that men, he taught them so that they may understand that men ought to pray always. Zvanzi munhu ngaasabve pakudini? Pakunyengetera. Gara paripo akagomera aripo. Uchirwara ramboshongonamata. Mari irimo muhomwe isi muramba uchikodi havo muchikonamata. Mwana arwara muchikonamata. Basa rapera muchikonamata. Day ramunogomera kunamata. No day redefeat. Kwete day rinopera mari muhomwe. Kwete day ramunonzwa chirwere mumuviri muri vakundi. Zuva ramunonzi makundwa. Zuva ramunoita give up. Kuita mutsimba nedenga. It's finished. Hallelujah. Hallelujah. Men ought to pray always. Tarira vakadzi varume shoko raMwari. Elijah avhara mvura aivhara futi mama. Wakavhara. Hazvinambotora 2 days kuvhara mvura. Yakavharika Yesu aina kunaya 3.5 years. Bhaibheri rinoti wakazonoinamatira kuti inaye. Aina kunaya. Wapinda muprayer. Haisi prayer yesadza God bless our food. It's prayer. Mvura kaishidini? Kaichinaya. I was in the mountain. Akatuma muranda ndinotarisa. Akaona hakuna chinhu. Muranda akati, mambo, dai mambosiyana nazvo zveprayers. Hakuna kana. Zvakaita denga here hakumbonaya. Zvinonzi ukadzokera zvakare ukaisa musoro pakati pemakomo. Kechipiri. Muranda akadzoka akati hakuna. Kechitatu akati hakuna. Vamwe vakadai vatoregedza kunamata ipapa. Elijah akakumira. Kechi4 akati hakuna. Imwe group rikadai ramira futi kunamata ipapa. Kechi5 akati hakuna. Pamwe ndikadai ndasara ne10. Kechi6 Elijah akasara egari muprayer. Bhaibheri rinoti asi kechi7 rada paakaenda zvinonzi wakaona gore, but gore racho chainge chanza. Ndopakati tenzi kunamata mambonamata zvenyu, but problem ndeyekuti ansa yatina kangorika gore kadikidiki kanenge ruoko rwemunhu. Zvinonzi Elijah knew kuti mvura yaya yakuzonaya. Chimhanya unotaurira kuti mvura yakuzonaya. Chii chakaitika 7 times in prayer. Mvura yakavhara ega. Maybe zvako zviri kuda 20 times.
Maybe zvako zvikuda 30, maybe zvikuda 40. Hallelujah. So you cannot afford at any moment to say, I'm stopping prayer. Ramba ulimo kusvikira madini mandiropafadza. Kusvikira yangu yanaka shamane kati kutaure inonaka chete bvunza hana. Kune zvinoitwa kuti denga rikurangarire. It's not everyone that heaven will just come and unotoridena kuti akana iri yangu ndine nharo nayo. Handina kufanana na mamwe madzimai, handina kufanana na vamwe varume. Kana iri yangu nyaya, ini Mwari ndinoziva kuti ndichaigadzirisa sei. Handikusiyei kusvikira yangu yanaka. Handipe prayer room kusvikira yangu yanaka. Usakope maneighbors ako. Hauzivi kuti kumba kwavo vari kugara sei. Usakope shamari dzako. Hauzivi kuti ari kubhadharira school fees ndiani. Usakope mainingi. Hauzivi kuti murume wavo anoshanda kupi. Nyaya iri pano ndeyako iwewe na Mwari wako. Wati baba kana yangu isati yanaka. Handikusiyei nditiriwo zvakanaka. Ndo vanhu vanorangarirwa nedenga. Hallelujah. Hallelujah. Zvinoitika kuti upenyu unoita kunge wakabona materezo unonzwa taiwana sindanamata wewe. Denga roramba rezii. Wowedzera nekafasting. Kuti zii. Musati mambozvita. Indakambozvita mheno kunorofika munopindwa minamato chaizvo. Ndakambona mata zotinyatsonoti aiwa panotanamata. Unosvika wadzikama zvimbonamata chete. Unosvika pakuneta kuti ndosvika rini ndichingonamata. Bhaibheri rakazara zvapupu iri. Vaibheri anobva taura kuchapter 12 anobva tarirai zvamakakomberedzwa negore rezvapupu. Hebheru 12 yacho iri kunyorerwa vanhu vanga vatambura nekunamata vachiurayiwa vachiroverwa kunamata. Vakati siyai tisiye zvekunamata zvinorovesa. Ndopavakunzi tarirai makakomberedzwa negore rezvapupu. Vakanamata zvamuri kuita, vakarohwa zvamuri kuitwa, vakaurava zvamuri kuitwa, havana kuita give up. Vakaramba vakabatirira pakunamata. Tarirai zvapupu izvi. Vana Abrahamu, vana Jakobho, vana Isaka, vana Elijah vakakutarirai vari kukuroverei maoko vachingoti my son come on go ahead one more step go ahead. Rega nditaurire chechi shamwari kune vakagara mumapeji zvamakaita izvi kudenga vakatarisa iwewe vachirowa maoko kuti tarirai asikuita give up, tarirai ari kuramba achingodokwairira. Iwe ndopaunobva wanoita kunamata wonyadzisa zvapupu zvose zvanga zvichikurovera maoko. Kune zvapupu, kuna varume navakadzi vakapindana nezviri worse than zvatakapindana nazvo. Hallelujah. Iko ngonzi prophet so and so. Maiziva here kuti vana Elijah vakapindana nei kuti vangonzi prophet Elijah. Iko ngonzi apostle. Vana Paulo maiziva kuti vakapindana nei kungonzi nezita ringonzi apostle. But they soldiered on. But generation yedu yanhasi generation inoda zvinhu zviri quick zvikasaitika quick ngazvidini ngazvigare. Hallelujah. Nyamba Mwari ndiMwari anotesta mwoyo. Anoona kuti mukutsungirira here, mukurevesa here. Hatarisi kunze, anotarisa the inner man. Mukurevesa here. Kusvikira denga raapprova kuti mukurevesa. Arichikunyuki. Hallelujah. Hallelujah. Kune makuna matira kamunana kuti Mwari ngangonipa million chete, million. Mwari ngangonipa 10 million. That's not an issue before God. Can you hear that? I said 10 million. That's not a matter before God. Siliveri ndarama baba vedu. That's not an issue. But Mwari vasakakupa 10 million. Vatabatasa moyo ndio kutsungirira here kana moyo kuti kana tamupa ndio katakapezera kusangana ipapo. Hallelujah. Ndepedza kune mwedzi mochiti munhu madaina madana ema midnight prayer chimuka chichitsanya nekuti chenda makomotese achiri chikwama asina chainacho achitsungirira zuva rakazongo
tengawo Toyota Hilux cha 1993. Ndozuva ramatanga kunzwa kuti ko zviutsanye zvingazviwanzwa kudai. Iza maprogramu echechi achidini achiwanda kudai. Inature yemunhu yekuti anokurumidza kukanganwa kuti chandisvitsa pandiri panapa minamato kutsanya ndimwari. Vobva vadzokera kumashure. So Mwari vachiziva kuti Hilux chachaenda kutenderedza musoro ndopavanozofuma kuti Benz. Denga rese rigobvumirana kuti ava dai mambodini kana muchiri kuvada imbodini ngomirai. Asi kana musisavada haiwa vapezveni. Hallelujah. Ina inosekesa, but this is reality, I'm telling you. Mwari vanotojaja moyo wako kuti ureresa here. Saka kuti vaone moyo vanoona kutsungirira kwako. Watsa waiva murenje wakaramba uri mberi vanoti ndimi vaya vanoti vari murenje munotaka kudini. Achinzwa muromo wako, achinzwa muromo. But they're not to judge according to our words. Hallelujah. Yo Mwari chacha vanotitonga neshoko ravo. Nganukupe mufananidzo. Munoziva kuti kudenga hatisi kuzonotongwa panyowani paunoti Mwari haadai Mwari machingondinzwira tsitsi takudenga. Haishande. Mwari vanozviseparata neshoko ravo. Mwari vakagara kuno shoko ravo ndorichakutonga. Muri kunzwisisa naka? So chese chaunotaura unotongwa neichocho. So ukaomerwa wotuka Mwari, ukaomerwa wonyomba Mwari, murmuring, complaining. Denga rinoti zvadaiwa vasati vadia vareti. Denga rinotsvaga vanhu vaya vanoti kana apfugama. You pray, and you pray, and you pray, and you pray, and you pray. Osumuka kudai denga rakachena hakuna chinhu, unamata futi. Wadini futi, unamata futi, bvunza Hana. Zvinonzi waenda kuShailo. Dai kuri kwedu kutaita vakaenda kufaro kana kumufa. Haleluya. Gore negore chienda une vamwe kuti daunoitirwa zvakanaka. Shailo ndokwaigara Mwari, kwaiva neinzi areka. Areka iyoyo Mwari vati mukaona zibhokisi rimaona imi. Yaivepo paShailo. Waingoti vasvika paShailo vasvika muvicinity iri thick nepresence dzaMwari. But maipinda munhu asina mwana achidzokera asina. Zvora nyaya isina kupinda mupresidence. Zvinoitika kutopinda muchechi yakazara Mwari. Wobuda imomo usina basa. Chechi yakazara Mwari une chirwere wobuda chirwere chako unacho. Zvinoitika izvozvo. Nokuti Hana waipindamo muShailo achinamata achigorereko chidzokera kudai gore rinochuya achimbosekwa chete naPenina. Nyamba Mwari vakutesta character yanu yaHana. Bhaibheri kuti haana kuneta, aingoramba achiti kusvikira madini mandiropafadza. And the heavens remembered Hana. Vazopuwa mwana wake after a long time of going to Shiloh, begging, going to Shiloh, begging, going to Shiloh. Iwaenda kuShailo kangana. Kawakutoti dai zvinhu izvi zvechokwadi izvi dai marakanedzwa kudhara. Dai Mwari ariko kutonyatsonzwa kuti Mwari haasisiko nekuda kwekadambudziko kako ikako. Ndokaunobva watinzwira nesu tese kuti Mwari haako. Inotoda kutsungirira nyaya yenyu mama. Inotoda munhu anoramba achingoti kusvikira madini mandiropafadza. Ndozvinotsvagwa naMwari. Uri kukutestai mwoyo yenyu. Aibata pana Deuteronomy chapter 8 should be verse 2. Zvangu mucharangarira renje randakakupinzai naro kuti ndione kuti mumwoyo yenyu munei. I put you through the wilderness so that I may test your hearts. Some of you are in the wilderness. Everyone goes through the wilderness. Panosvika Canaan, it's your attitude in the wilderness. Itai amen. Amen. Praise God. Mwari unorangarira vanhu vadikani. Unogona kutorangarirwa nedenga. Life yako ikatoshanduka, but zvinoda kutsungirira. Imboti kune neighbor yako kutsungirira. Pana mukadzi ari muBhaibheri anonzi Dorcas kana kuti Tabitha. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Dorcas waiva netsika yekuti akaita
aita zvimachari zvake business aitora zvimwe achipa vanhu chigovera munharaunda. So the people fell in love with Dorcas because she was a giver. Bhaibheri shoko raMwari rinoti zvinhu zvakabva zvaitika Dorcas uye akabva afa. We are not told the reason of death. We are not told chii chakaitika. Tinozongodzwa kunzi zvino kwaiva nemwe mukadzi wainzi Dorcas. Peter achibva kuSamaria zvake kunoita evangelism kwanga wakagamuchira vanhu Jesu akabva ikoko akasiya vagamuchidza mweya mutsvene. Akubva kuSamaria achidzokera kunzvimbo inonzi Jerusalem kuJudea. Now here is the map. Pane nzvimbo inonzi Judea, it's a bigger province iri panapa. Then ukafamba uchienda kunorth nechepakati pane nzvimbo a bigger province inonzi Samaria. Ukazofamba futi uchienda kumusoro there is a bigger province again inonzi Galilee. Galilee ndo kune Nazareth kwakakurira Jesu. Anditika Jerusalem, Judea ndo kwakazvarwa Jesu. Samaria ndepano pakadaro. Vaya vaidzi vaSamaria navaJudha vangofaka dini vakajidzana. Samaria yakazoziva Mwari mama. Vaziva Mwari. Peter ndokutumwa neSanhedrin kubva kuJerusalem uchienda kuSamaria unogamuchidza vanhu mweya mutsvene. Ndobva Peter agamuchidza vanhu mweya mutsvene kuSamaria. Akufamba kudzokera zvake kuJerusalem apedza basa akatoneleza pfungwa dzakananga Jerusalem. Bhaibheri kuti wakapfuura nekaguta kainzi Lydda. Maiva nemukomana airwara ainzi Aeneas. Nonzi Peter ndokunamatira Aeneas ndobva apora. Zvinonzi shoko rikabva rasvika kune kamwe kaguta kanonzi Jopa. Haleluya. Zvinonzi kuJopa kwakasvika shoko ime kwaita munhu waMwari wanamatira murwere akapora ipapo. Nyamba kuJopa ndokuna Tabitha afa kuJopa. Now Jopa kuri muSamaria, it's towards the right. Jerusalem ndekuku. Saka tiri kuti Peter apenda uku kune mumwe afa arikoko. Vari Bhaibheri rinoti Peter achinzi kune mukadzi afa. Azviite kuti muende Jerusalem musina kumunamatira nekuti waitipa machado, waiita zvakanaka, waipa vanhu, waiva munhu anotya Mwari. Peter achinonzwa izvozvo zvinonzi akachinja direction ndokutanga kunanga kuJopa kusiya destination. Chii chachinjisa denga direction kubva kwavari kuenda otombonangone kunana Tabitha kuJopa. Zvanzi nokuti waipa vanhu majara, wainamata, waida Mwari, aiva munhu ane mwoyo wakanaka. Ndaiparidza pane imwe nzvimbo ndichiti zvino tikaparidza tichiti Tabitha akatenga life aite heresi. Upenyu unotengwa right. Ini ndikakuti Tabitha akatenga upenyu uremati heresi yakuparidzwa mazuva ano kwakurasika kumazuva ekupedzisira. Nyamba hauna kunyatsonzvera shoko rako. Tabitha vari kuburitsa mazambiya michi haasi kuzviziva kuti ari kutenga makore, haasi kuziva kuti ari kutenga raramo. Taimu yaakusvika Peter mulaini unonzwa mwoyo wake uchimudenha. Chakadaidza Peter kuJopa mabasa aTabitha. Chakadaidza Mwari kumba kwaTabitha mabasa aTabitha. Zvorati kuna mabasa anoatrakta rikurangarira ubve pauri uende pamwe pari nani. Yekumirira yekuti kana Mwari vakuda vachaita zvavo, unosvika pakuchena musoro. Makamirira kuti Mwari vachadii zvavo, vachaita. I'm telling you havangoiti. Haleluya. Nekuti Bhaibheri chachatotaura chese chamunoda namatai muchaita sei? Chakupai. Mwari haana tsika kuitira vanhu zvinhu zvavasina kutaura. Nyayo yakabvira kuna Genesis mushure mekunge vapa Adamu mukadzi atadza, Adamu atadzawo. Mwari akati ndochinja waita zvikadzi, dai musina kundipa mukadzi andaimutadza. Mwari ndozuva ravaziva kuti itini ukangoitira zvaisina kukumbira mangwana inoti ndimakanditira. Saka pese pawana chinhu kubva kuna Mwari unotokumbira achiziva zvaunoda, achiziva nhamo dzako. Anotoda kutongotanga vagomera mupureya woti Baba ndodawo chakati. Haleluya. Unoziva nechezvi kune zvinhu zvinotodaidza Mwari kumba kwenyu ikokuya.
tingadana Mwari kuti asiye zvese zvaakachita. Ngatimutorei nenzira iyoyo kuti asiye zvese zvaakachita ngoti akuya kumba kwenyu imimi. Anouya Mwari kuzoitei? Achida kufambira ana anoita pachechi ndamira. Unoziva pachechi kweduku nekumwe kwandakamboenda kuna Afghanistan uku kwete kunoku. Haleluya. Kuna mamwe kuti utomboziva kuti ndiani kana anongopinda kuti verevere kuti nzve kuita verevere nzve. Hamukufamba kamuziya kuti ndiani anoita nezvei. Pakada kutaurwa nyaya dzechi ndokwatisa nyamba akadenga rakutarisa mumarecords ndikachita vari kuchemera vari kuchema vakaiteimwe ivava. Titei amen. Denga rikauya kuda ukatapera zvinonzi akanamata akamuka. She lived more years nekuda kwemabasa ake ekare. Zvese zvauri kuita ndodzine nemba yakuti zvese zvauri kuita uri kuzviitira. Kaita utsinye ziva kuti kuzviitira utsinye usingaiti. Uri kuitira vana vako utsinye, uri kuitira mhuri yako utsinye, ukaita rudo uri kutozviitira rudo. Everything you send out it will come back to you multiplied. Ndomurayiro wekudyara nokukohwa. Bhaibheri robva rati munhu wese anokohwa chanini chaanodyara. Murayiro iwo is law tichiri panyika ineyi. If you want multiplication, dyara chete, be rest assured it's going to come back to you multiplied, pressed down, shaken together. Ndobaona unoziva pane imwe pain yaunopinda mumamenyu zucho ndoba chini kuitika Mwari nyama makukohwa. Zvimwe zvinhu zvamaita muchifungidzira kuti makadini mangwara. Chese chawadyara chaona mabhagidhi akazara chachikohwa. Nditire amen. Bhaibheri rinoti achimukata bhemi kwafarwa rinoti zvino Peter ari muJopa kameza zvake muJopa kutofunga zvoenda futi kupi kuJerusalemu kwaanga achienda. Ndopanobva pauya shoko nonzi musaende. Nonzi ndobva ambogara kumba kwomumwe ainzi Simon the Tanner. Gara zvake ikoko hameno kuti aigarirei kana kuti aite time yagere kumba kwaSimon the Tanner. If you go further right ikoko kwanda kupa imepi kune nzvimbo inonzi Caesarea. Kune gungwa then poita nzvimbo inonzi Caesarea. Imwe yacho inonzi Caesarea Philippi nechemukati musoro but apa panonzi paCaesarea chete. PaCaesarea paiva nemwe murume ainzi Cornelius. He was a Roman army leader, a wealthy man, a well-to-do man. Bible not Cornelius waitoro munhu aitotya Mwari nyanga Mwari wake asinganyatsomuziya but aitya Mwari pamwe chete nemhuri yake number 1 aitya Mwari. The Bible says he was a prayerful man and also he gave alms unto other people. He was a liberal giver. Time Peter yari muJopa apedza kunamatira uyu ndopari pa 3 days prayer and fasting Caesarea. Bhaibheri rinoti achinamata rimwe zuva kwakauya mutumwa ndokutaura nemurume anonzi Cornelius. Chikanzi Cornelius, minamato yako nezvipo zvako namabasa ako zvasvika. Chipo chinosvika sei kuna Mwari? Nekuti zvipo izvi haana kupa Mwari, waipa fellow human beings. But Bible rinoti ngirozi yakati zvasvika kudenga. Pandinoda inobva yati 4 memorial. Odenga rine memory 4 memorial. Zvasvika wabva warangarirwa. So chakarangaririsa Cornelius zvipo zvake minamato yake mabasa ake. Munofunga here kuti pakati peJopa neCaesarea pano vanhu vainamata ibaba zvekujambwa vese denda kunokudira kumba kwaCornelius kunotori nezvinoitwa kudeidza denga to separate yourself from the rest. Bible rinoti chinamata ndopakanzi nemutumwa atimanzwa kuti prayer yasvika kudenga ndokuna Mwari andizvo. But mutumwa anobva ati asi chituma nhume panzvimbo inonzi Jopa pane murume anonzi Simon Peter agere naSimon the Tanner. Iye
Tutara mtumwa vadikani, mtumwa angel. Makambeona angel. Iri kunzi yakauya kumba kwa Cornelius. Angel inobva kudenga. Yasvika kubva kudenga ikoko, aichataure zvekudenga ikoko, yakanzi enda unoona Peter. Imambo bva kudenga direct makatomboonana futi naPeter futi. Kogarai mapedzisana zvamadini zvamauya nazvo. Nyamba Mwari ane maoparetera anoita. Time yaunonzwa kuti ndakasa nemunhu. Mwari ari kuti enda mudaidza Peter ndiyani nyaya yako. Unogona kutosangana nedenga kubva mupresence sokudzwa kuti kumana ndasangana nevatumwa. Mutumwa yoti but chienda kunoudza mufundisi wakadini yako. Iwe ndopano wakabeta kuti haana basa. As long une connection nechinyi nedenga. Ngirozi yobva kudenga yoti chienda kuna Peter. Ndiyani nyaya dzako. Chichiitika panapa. Inda Mwari musiri kupedzesa nyaya dzenyu kawanda. Denga rine maoparetero arinoita. Anzwisise kunoona zvinhu zvako zvichiendeka. Chifamba. Kunamata kunonakidzawo. Hallelujah. I dare not Cornelius ndobva tumwa varanda. Jopa. Time yakutuma varanda Bible not vatsori munzira kunamata. Peter akanzwa kuti ngatimbononamata pamidday 12, 6th hour. Akanzwa kuti ngandipinde muprayer apari pafast. Vanoita zvimweya mene makonekitera vanongonoitana so. He was busy praying and fasting for what? He was just a man of prayer and fasting. After 1 month, 1 month usina 1 day. Unonyazonzwa kuti unoda kunzwa zvedenga izvo. Vana baba muri pere. Usaite zvivindi zvekuti unopedza nguva yakareba usina kumbozvinyima zvekudya. Uchitsvaka Mwari wega. Unoziva prayer kudaidzirwa namufundisi inorwadza. Kuti ngatichina matai unonzwa takumana. Wega zvakadenwa namweya mutsvene ndoda kungotsvaka Mwari. Ndati denga rikutsvaga vanakomana nevanasikana vanonzwisisa. Varikutsvaga chiso chaMwari. Urombotsvaga iweyo. Mateo chapter 6 nobva tsvagai inini. Zvese zvamunoda ndini nazvo. Mwari anoti riches and honor are with me. Kupfuma nekuremekedzwa ndini ndinako. But uri kutsvaga kudini? Kupfuma. But Mwari wanga kuti kupfuma kwari kutsvaga ndini. Ndakakufumbatira. Zvoreva kuti chese chauri kutsvaga tsvaga Mwari. Ukawana Mwari. Chona kuti zvako zvaringana. Pana Mwari yaMwari negoridhe. Pfuma chache mari chache. Ukafamba naMwari zvakanyatsonaka nonyemba. Aungosanyuke panyika yavapenyu hazviiti izvozvo ndinomira ndiri paaritari ine ndichibheja kuti hazviite kuti munhu afambe naMwari chinyakuziva zvari kuita vodzanzonoona hazviiti. Uwandu hwaMwari uwandu hwetwese kwaunoda unoita zvekusarudza zvaunoda. These men were men of prayer and fasting. These busy praying and fasting. Ndoparikuga kwasvika nhume. Ndoparikugarawo Peter pano tatumwa. Kune murume anonzi Cornelius mukuru. He's an army leader. Ari kuti uyai kuno mune nyaya. Peter ndokusunguka. Munhu arifana kuenda Jerusalem. Caesarea iri nechemuright but kusvika seunodzokera. Ndokuchinja jeni. Urikuona abva Samaria. Ndokuuya Lydda. Ndopinda Joppa. Akudzokera Caesarea Philippi. Munhu arikuenda muJerusalem. Chii chinodzoreresa denga kuti richinje, kuti rinonoke paranga richienda rauya kumba kwenyu? Mabasa, kutsungirira, kuramba muripo, kudenda denga kuti chindirangarira iwe, kusvikira madini mandirangarira. Handibvi baba. Denga rinokurangarira. Ngatipei Jesu chipo chino. Shuwa ndinokuvimbisa denga rinokurangarira. Ukateerera izwi rapuwa nemunhu waMwari the year 2023 hashtag svikira madini. Don't take things religiously. Kuti mathimu takapinda nao tikabuda atava zvinizvi unoramba wakadaro. Iva munanteerera, iva munhu akazvininipisa zvine nyaya zvinizvi. Svikira madini mandiropafadza. Kana warinzwa react towards shoko. Chamari life yabhaibheri yakadaro.
Jesu. Kana quit the volume child. Praise the Lord. In closing, Solomon, I love the man, the king. The Bible says, keep you something like that. In the 1 Kings chapter 3, verse 4, Solomon wakapa 1,000 bulls. 1,000 bulls. Remember, Madonza 1,000. You know the funny part, church. Madonza 1,000 asikupuwa kwa rombo. Munusika kwa time ya Solomon kwa kusina warombo. Varombo kagara valiko, but murume mkuru anotora madonza yake 1,000. Varombo valiko kuapisa pachoto. Ngoto kutsubai denga mwari vafari. Varombo valiko. Munusika mwana wantakwa varombo stere. Unoziya zviri Pastor Mjeni. Kuna wantakwa varombo stere. Vanenge Judas. Zvinonzi Jesu adirwa oiri yake zvakanaka akumwirira zvikanzi mazviitire izvozvo. Madimtora oiri yo tadita pavarombo. Bhaibheri rinobva rakanzi kwete nekuti aita varombo but yanga iri mbavha. Hallelujah. Kune murume aiziva Mwari, Solomon, the king. 1,000 madonza nawo kwapisa pachoto. Mwari kubva kufara so Bhaibheri rinoti achiriko Gibheoni pana kunorara bedzi. Akazara orara denga risagoni kuti totamba seiko nemunhu. Kungorara bedzi Bhaibheri rinoti Mwari ndobva vaapira. Zvikanzi iwe unoda kuitire chii? Nditaurire mwana wangu, what do you want on this planet? I'll do it for you. Vadenwa nemabhuru 1,000 chete. Mwari vakatadza kuzvibata zvekuuruka uya kuti aimbonudzi zvounoda. Hallelujah. Bhaibheri rinoti Solomon akati zvino baba makandiitira nyasha mukandipa umambo panzvimbo yababa vangu. Ndaikumbirawo zvandiri kutungamirira vanhu venyu zvakadai chindipero uchenjeri ndigone kutungamirira vanhu. Zvoti Mwari vakashamisika kuti iwe pazvinhu zvese zvandakuti ukumbire ndochakasarudza kukumbira ichi wandityisa. Ndafunga kuti uchazvitsvagira ukuru, uchazvitsvagira mari, but wakumbira chinhu chakanaka. I'm going to give you what you've asked. Ndichakupa wealth, ndichakupa uchenjeri. Zvekuti hakuna mumwe mambo achaita upfumi unenge hwako kana uchenjeri unenge hwako. Vadenwa ne1,000 mabhuru. Zvekuburuka kuya kuzotaura face to face nemunhu wavo in a vision. Hallelujah. Chii chakaita kuti Mwari vazotaura naSolomon. Dai asina kupa madonza 1,000, I'm telling you, he was not going to have this encounter. It came as a result of his works, dedication. Kuzvinhu zvaMwari ndobva vataura naye. Vakamupa twese twanoda. Achibva ipapo Solomon akuwa twese twanoda. Zvoti achidzokera Jerusalemu kwangu neareka. Zvinonzi wakaenda pamberi paareka. Pafuti mabofanisi. Chakanzwisiswa naSolomon. Wakaziva kuti Mwari anotambwa naye sei, unoswera sei naMwari. Mwari wavakanamata murikupotsa pakuti hamusi kuda kumuwanira nguva yekuziva kuti anopareta sei. Uye makuteerera vanhukara zvinhu zvakawanda. Ezvinokwana ifoni ndikaibatidza izvezvi munokunonzwa mumwe mushumiri, iyi ndoisa mumwe mushumiri iyi mumwe. Kana zvitedzera zvese zvinopedzisira wane confusion. Batirira chinhu 1, dzidzisira wadzidziswa, bata iyoyo. Ukaona zviri mubhaibheri, you can cross reference it. Haikunotsvaka zvinhu, batirira. Zvine kuti unopinda house of prayer kuBoxburg, but chekupi chako unonobvisira ku Nigeria kusema. Ndopaona kuti iconfusion yega. No wonder why. Zvinhu zvacho hazvisudini, hazvisikuendeka noti iwewe wacho hausikuendeka. Hallelujah. Be committed. Ita zvinhu zvako wakaperera, tsunyirira. Chamari kushandira Mwari kunobhadhara, kunodenha denga. Pamwe pacho you don't even need to speak. Kashandiro kakusuka kusevha kako kanenge kachitongoti kusvika madini mandirangarira. Ini ndine testimony yekusumudzwa nekushandira Mwari. I want to be honest with you. If you get into my life, hapana chinongoshamisa chamunomboona kuti aiwa vakabuda nepapa. Hapana. Kutozongobuda kutoona kuti uyu ndiMwari achiburitsawo. From stage 1, kukwira bhazi rapayoniya kupinda muSouth Africa, unyanzona kuti ava ndiMwari. Kupinda mubasa randisina kutsvaka, unyanzona kuti ava ndiana ndiMwari. Hallelujah. Did I say in closing?
tinoda kutenda Mwari nokumbira tiri patinosimuka. Denga rinodeni hama dzangu. Ukaona denga rakutasira kukanganwa, ndakupa matips. Rinodeni kuti kuno tiriko. Tionewo ndizvo zvandiri. Imwe gore ra 2013 or 2012. This is my last test, I promise. 2012. Ndaishanda kune chimwe chinzvimbo andaitambura vadikani. Unoziva inonzi nhamo musa kunyika iri kure. Ndorangarira indakauya kuno 2009. First time yakudzokera kuZimbabwe was 2011. The only thing chandaiva nacho chinoratidza kuti mwana akaenda kunze kwenyika zvimatenda futi zvaizvinenge zvakanzi zvaizvinongoratidza kuti South Africa. That was the only thing chairatidza pandiri kuti ndanga ndiri kupi South Africa. Unoziva ndakasvaka kubvunzwa nemumwe munhu zvakanzi iwe kutamburika kuno nematama kudai. Ndakapera ndaonda. Mari yacho ndakaenda ndakachitswinyira kuti ndikangoidya mari yakudzokera South Africa. Zvinhu zvanga zvakaona. And I wondered, why is it that I have my greener pastors, but my life is like this? Hallelujah. But one thing that I remember, chizoka kuno 2012, chishanga ndaishanda panze, so kunaita free market, things were tough. Noza ganda rinobvuma kuruwa munopera kakadhara uri mwana mudiki. Ndokubva zvaitika tiri pane imwe nzvimbo tatu Kempton Park. Ndokubva takuvaka chechi. Ndizvo zvandiri. Ndokubva panzinotovaka chechi vanoda kubvisa mari dzavo nechini. Ndokubva ndabatwa neshoko risingambaita. Because rakaparidzwa kubva mari kusvikira saka unoziva pane panotaurwa shoko pavanoti vamwe vese vari munhu vanopedza nguva. Iri shoko iri nderanei. It so hit me. It hit home zvekuti I felt this is me. So unoziva kana raparidzwa zvakadaro chero munhu wanga akazoda arada kupa upenyu hwake kufira chakati aunoenda kuti adofra zvavo because shoko ndozvarinoita. The man of God then said, pano panovakwa chechi vanhu vachapa chechi ndobva vanhu vatabata mapledges but pana varada kupa iko zvino. Nandapera neshoko kudhara ndikati ndini waiko zvino hatitokuda zvamangwana. I want now. And then the man of God said, I want you to speak to the Holy Spirit. He will tell you what you're going to give. And then to me, the Holy Spirit said to me, I want you to give everything. Yes, no children, marriage, give it away. You know, I started to fight with the words. No, how am I going to pay rent? How am I really struggle with the word, but it says that our neighbor will die. So I decided I'm going to take everything that I have. I took it. I think this was on a Thursday. Friday, flea market ndaishanda Tuesday, Thursday and Saturday. So mama zoe pakati ndaenda kugomo kunonamata. Hallelujah. Ndofa ndaenda kuchikomo changu kunonamata ndine envelope here. I still remember I was praying. I still remember shedding tears. Kwete kuti mwaramba awanda ndakangozvibvunza but zvandakaisa mari yese ndichararama sei. This is a true story. Ndichararama sei. I cried. Ndikati Mwari apa mukasandira ngarira zvavarana. Because this is everything I have. When I'm at church on Sunday, shumiriano maparidza achipedza kuti wese uyapa achida kudini achida kupa now chubiyai. I think mazuva church yapinda kana 2,000, 3,000 people, if I remember well. We were less than 20 people who came kumberi. I still remember the man of God then prayed. Prayer to Jerusalem. He said, Father, in agreement with you, these people standing here, I want them in the next 7 days to meet someone they don't know who's going to take them to the next and higher level. What is he saying? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, phone here payment. Flea market we are going to I got a phone, but it was an unknown number and I missed it. Those data Satan.
whenever you're about to go to the next level, with 20 years, Even when the moment you go to that was I missed the call. When I saw it again, I said, but I'm not taking the calls, unknown. After all, Maria said, I cannot afford to say, yes, it's not safe, and I can't. So I ignored it, I didn't take it serious. Nyamba anadengarati wongo, apana anozongoti kwete. Kana mwarudenga wakakurangara, nyambe vanoi, nyambe nganga, nyambe chitotadara. Zikati no, apana anoti no, as long heaven is approved. Thursday, Friday, Saturday, for near 7 number, now, there's a party that comes up. They are going to meet, or I said it, someone they don't know. Hello. The first words that I know you don't know me, but I know you. You want to get a conversation with you. They will change us now. Okay, Sunday, no vision. They got A. So I'm open to a vision to know that yes. I saw you in a vision, in my office, my desk. I tried to ignore. But I look for the remaining man it's an cheeky That's when I remember Sunday. This is right out of wow. My faith from that day in God, it soared to another level. He said to me, would you want to meet me? And I want to meet you. Any day that you want me to come. So it's okay, you can come to my office tomorrow. I'll send you the addresses. He sent me the addresses. This is someone I don't know. I went to a place in Boxbeck. My office is out. Did you see that? In the what is this? I know there's my CVs and my document. And say, I want to see any document from you. I want to see you. It's coming. And that means, but I've never seen such beauty in offices. Of offices and everything. And then we started to talk. Look at the panel. Now, he says, would you want to work with us? Do you want to join this company? But yes. When do you want to join? Today. Today. Here's your office, here's your desk, here's your everything. You are poor more. I didn't even need a license. You are poor motor car. That's all what you need. Why pick them a panel? An interview. My accountant, my chief, invite me my qualifications. You know what he said to me? So as for you, even company members in Namani, I'll pay you with my salary. My life changed. Not just one phone call. Was never the same. Life actually that will change. That changes one name. I don't want to lie to you. It was commitment to God. I suffered, but I suffered in God. I was in trouble, but I was in trouble in God. So don't think it's a joke. Amen? It's not a joke.
any one of you could have been given the microphone to preach here. But by the grace of God, not that I'm looking down on anyone, by the grace of God, look where I am. I don't have anything chinoshamisira, just commitment. For my university essay, but the university of God, make sure you pass it. That's those are the writers very good time. Allow me to give all the time to Pastor. Kana uchidzidzisika wadzidza. Amen and amen. Kana uchidzidzisika wadini wadzidza. Kana usingadzidzisikiwo haina zvangakuitawo. Amen and amen. Kana uchidzidzisika nhasi wadini wadzidza. Kududzirwa kweshoko raMwari nekudzidziswa chake chavo. Kana uchidzidzisika nhasi wadini wadzidza. Ndakaziva mufundisi vari mukomana ndiri kuyouth leadership tikakura tese rakaise I've seen him growing, he has seen me growing. Tikatora mapicha emota dzatakasangana ndakatanga vasikadrive but ndini ndaidrive. Tikatora kwatakatangira kusvika panapa kuna matambari kunobata. Kungotora takapfeka masuku chete tisati tambotaura zvizhinji kuna matambari kunodii kunobata. Ukakuna matambari zvinodii zvinobata. Handisi kuti unoda kuudzwa kuti kudii. Kana uchinzwa nhasi wadzidza. Kana dzichishanda unomboita homework manena nhasi kusvika mandiropafadza. Kana dzichishanda unomboita homework. And I think hakuna munhu asina homework. Umwe neumwe mufundisi achanozvibvunza kuti kana Mwari vakakura nekukuruka stoko vakatenga here kuuya kubuda kuti nekuda kwerudo rwangu. Pane vaangadaivheta here kuuya kumba chiriko chaangafambira. Amen and amen. Kana uchidzidza nhasi madii, kana dzichishanda nhasi unombofunga kanyi kuti sokwadi pandinoramba ne5 rand paya pandinoti handina basa nemunhu. Nandichi pandanga ndichinamata masikati chinyengetera ndanga ndine counseling session yanga ndifanira kuita online. So yeah, I had to do it. Kunyika kwaanogara hakubvumidzwi chikristu. Andinoza kuMiddle East hakubvumidzwi makristu. Not every country can speak can be allowed kuita kunamata. Saka nini ndinozoti ndikaita counseling ndisandakati ndotisimudza ruoko rwako mukunamatira. Munhu wache anditi fundisi kana ndazopedza kuti mundiita counseling ndoda kuzokubhadharai. Hana mukatira foni asi handichamukansela. Akandibhadhara. You hear what I'm saying? Anofunga kuti Mwari vanogona kudii kubhadhara. Handizokushandisa vanhu mahara. Kana mapedza mundiudza mutengo wenyu nokubhadharai. Ndavana mukatira foni ndichazomisira mumeseji manheru rapedza munamata kuti tsvaga kunoshanda mari kunoshanda nyasha. Isu tinoparita murewo yenyasha, tinoparita murewo yemari. Isiyanabye pandandichidzidza mufundisi Mwari vari kukuitirai zvakanaka. Ndakakumva muchiparidza nhasi paparidza. I've seen him through college, but nhasi manga muchishumira. Ndinofunga kuti kuno munhu wekuti anozokurangarira 7 years later kuti mazwi akataurwa nemurume uya akandiitirawo zvakadini zvakanaka. Kune nyope dzabatsirika, kune vakaomera vabatsirika, kune vanokurumidza kuramwa vabatsirika, kune vamwe vasingakoshesi vanhu vabatsirika, nevanhu vakanzwa vashumiri vachiti chegumi ndechekudhara vabatsirika. Kune vanhu vabatsirika vakawanda. Tingomerera Jesu maoko. Chinobatsira hama dziya dzinoda kuudzwa kuti kwakadizwa nekutanga.
tive vazhinji vanoda kuudzwa kuti kwakadii zuva rekudii rekutanga inovatsanangurira kuti zvandadzwa ndezvako iwe uyawo mangwana uzotangira ipapo chimbonamata neshoko ranhasi. Ndinofunga pane zvaunogona kutaura pamberi paMwari nerawanzwa. Enda pamberi paMwari umbotenda Mwari nerawanzwa, umboti Mwari kusvika mandiropafadza. Pane maareas ataurwa, maareas egiving, maareas epersistence, consistency and perseverance. Chimboenda pamberi paMwari, tende Mwari nemuranda wavo, kutende Mwari nerawanzwa. Pane paunofanira kuti Mwari mandibatsira, muranda wenyu ane zvaataura kuupenyu hwangu, izvi pane zvadareva kuupenyu hwangu, vhangeri rauya kuupenyu hwangu zvine zvarareva. Shoko raMwari rinotidhaka kutenda kunouya nekunzwa, kunzwa shoko raMwari. Mwari vekudenga, ndinokutendai manheru ano. Tanzwa vhangeri, tanzwa izwi renyu Mwari, tanzwa kubva kwamuri Mwari, kuti kana taita zvakanaka imi Mwari munoshanda kumba kwedu, uye tine zvatinofanira kuita kuti imi Mwari mugodarika nekumba kwedu, uye pane patinofanira kuramba takabatirira pakunamata, in season and out of season, pakuremerwa, pakuomerwa, even pasina chiri kufamba Mwari, tirambe takabatirira kuti kusvika mandiropafadza. Zvatinobata nemaoko edu Mwari zvinenheneka, kuti Mwari wekudenga kana makushanda panyika yevapenyu, muregewo kudarika kumba kwedu. Tibatsirei kumira panzvimbo, tibatsirei kuita zvakanaka. Maoko edu akushandirei, pfuma yedu ikushandirei, mwoyo yedu iremese pamberi penyu Mwari. Baba, ndinokutendai kuti hamurambe makanyarara. Itsika yenyu kuti kana tikakunanai munopindura, tikanzwa izwi renyu Mwari tikariita, imi Mwari mune tsika yekuzotirangarira. Madekwanano Mwari, tirangarirei sekereke, tirangarirei semhuri, tirangarirei as individuals, tirangarirei Mwari vekudenga. Nyasha ngadziburuke pamusoro pedu Mwari, tigone kubata shoko ramareva kuupenyu hwedu Mwari, tirirarame rirege kudarika. Mweya washe burukirai panzvimbo ino, mweya mutsvene taurai pamusoro poupenyu hwedu. Shoko renyu raburuka manheru ano, imi Mwari rigonerei kurarama matiri. Baba vangu, tirege kudzokera kumatakadaro kana tagamuchira chiprofita Mwari. Ngachirarame muupenyu hwedu Mwari, izwi ranhasi ngarirarame muupenyu hwedu Mwari. Tirege kuneta pakuriita, asi rigare matiri. Mweya washe ndinokuremekedzai manheru ano, kuda kwenyu ngakuitwe panzvimbo ino Mwari. Rangarirai mudziyo wavashandisa manheru ano, muropafadze, muitirei zvakanaka muranda wenyu Mwari. Isu tagamuchira shoko Mwari, riwane zvaringaita matiri Mwari, rishandure upenyu hwedu Mwari, rigonese upenyu hwedu Mwari. Baba vangu, kudzwai nekuti muri Mwari, remekedzwai nekuti makatendeka. Zita renyu ngarikudzwe Mwari. Matigonera manheru ano, matirangarira, matipa shoko rakatifanira, mashandisa mudziyo wenyu Mwari kutiitira zvakanaka. Zita renyu rikudzwe, ribatwe neutsvene, riremekedzwe nekuti muri Mwari. Mutigonese kumira Mwari, tizive kuti denga rinonenwa, tizive kuti nyasha dzinotsvakwa, tizive kuti kutenda mamuri Mwari kunotigonesa. Zita renyu ngarikudzwe manheru ano, ngariremekedzwe nekuti muri Mwari, ngarisimudzirwe nekuti makafanira kurumbidzwa. Baba, ndakutendai nekuti muri Mwari, kudzwai manheru ano, remekedzwai nekuti makatendeka, muzita raJesu. Hallelujah. Day 2 mangwana, don't miss. Let's come in our numbers. Mwari atiitire zvakanaka, vatikomborere, fundisa. We feel so blessed. Mr. Discourage any numbers, they will come. They wanted to hear how is the festival. Tomorrow they will be here. Mwari ngavatitire zvakanaka. Regai ndinamate patinopedza novada kublessai, patinopa offering, tichienda kudzimba. Maseo leaders, let's assist one another. Nematransport tirege kuzofamba tichienda kunzvimbo. Kana ungori nemota yakabva kuna Mwari isina kubva kumudzimu, ngairege kuremerwa nekudhaivheta 2 kilometers ichidropawo another person. NdeyaMwari, ngaite basa raMwari, ngairege kuita kunge mota yemudzimu yekuti
ikasviba inoita sekuti tsvina haizobvi. Amen. Ikangosviba inongologezwa. Iwe Mwari wacho anokupira moto usina mari yekawazha. Woropafadzwa zviri nani. Woropafadzwa zviri nani. Kana wakubvawo pano uchinyatsoziva kwete kusinika uchitiza hama yako yawabva nayo ingomutakurawo azviurayi. Mazvazvakozera ingomutakura azviurayi zvinoropafadzisa. Ndo mabasa anatabhita kati ukatomuona uchinamata Mwari uchitiza dzimwe hama kuti dzizochekerera netsoka kutenda kwacho kunongoona kwazungunutswa naye. Kana uine motikari uchienda direction inoendawo hama yako, just pick them, let's go together. Pandiri kunamata ndikapedza kunamata toya totora offering, Mwari wotiitira zvakadini zvakanaka. Takaropafadzwa mota dziripadzaka dzakawandisa togona kutakura munhu wese tikaenda kumba. Simudza maoko ako. Baba ndokutendai nekuda kwezwira nhasi, ndokutendai Mwari wekudenga nemudziyo wamatipa kuti tiropafadzwe pataakupa zvipo nezvegumi Mwari. Tiitirewo nyasha zvipo zvedu nezvegumi zvedu Mwari chive chibayiro chinonhuhwira Mwari. Patakuenda kudzimba tisesekedzei tidzokere mudzimba sekuyanga taita tazara nenyasha neropafadzo. Tive murazvi wemoto patinorara varoyi ngavashayiwe mufaro nezvidhoma ngazvirege kutishanyira zvikava nemufaro kuti zvigamuchirwe nemoto nesimba raMweya Mutsvene. Baba vangu mutigonese tidzoke neuwandu hwedu mangwana. Nyasha dzenyu Mwari nokuzodza kwenyu Mwari zvive pamusoro pedu muzita nemuropa raJesu. Amen. Ndakaimirira mufundisi tichiimbirwa tichipa zvipo tapedza toenda kumba kwamupa offering yako kwakutoenda kumba. Ndataura ropafadzo titendere vanhu vaMwari nevavauya navo kunozorora tinosangana mangwana. God bless you. Tichipa tichienda tichiimbirwa Mwari vachitiitira zvakanaka. Tormemunda wa Jehova, tormemunda wa Jehova, tormemunda Jehova, tormemunda Manabala tormemunda Jehova, tormemunda